Yen zvine mberiwe. Ah, muzema very very ka. Haine ndikaita mari ka penita azindata mari ka inini ka. Pindozoti ndikozi ndaita mari chete. Tutenga ngusadza rangu nenyama. Tutozvihirango. Ah, kuzi hasha. Life is too short. Sano ngoshiwa mari kuwana ngotenga sadza renyama chete. Ah, saa zviro zvacho. Nongonunga tutenga omoti kare kana kutenga imba. Votora kungodya dzare nyama chete. Sha, pana basha mari. Idya mari yako chikurara mono zvedemba wafa. Iwe, shamwari saba, saba muziya. Ndo muziya. Wokuimba ningi, wokuimba song rudza boss. Rudza, iwe saba une hombe. Ya saba hombe kuita sei. Iwe. Hapana munhu usina hombe, varume vese vanongwa nehombe. Iwe imhakati yakaisati yatozikanwa chete. Ingangozikanwa vanhu vanobva kutoziva kuti utoriwo nehombe. But yose ya saba here iwe. Ya saba here. Uri kureva chikewe? Iwe. Bunze social media sam. That uri kureva chii? Iwo sutozwa kuti nyaya saba here yao nini. Okay. Ndiye ndikutoreva nyaya iyi. Nyangwe newo nyaya undova nayo hombe. Hombe ichaiwe. Tikati tipe foni yake izvi titarire kana kuti kuvhoti kwako kunoviga zvinhu zvako. Kwoti vane nyaya hombe dziriyo. Iwe saba iko ndi recover from this. Uno recover chama zvinongwani kwai chama. Satotaura akuva pakafamba satare. Kuti Jesu waizozira kim mapita makiye. Kwaka ne pita wakamuramba chaiwo kwamusira makiye kuti ndakenda makiye akati sara ufudze magwai angu. Wakati vati pasi pezwa hapana mutsvene bazvi. Ndazvi nowani kwai. Ndazvi haisi nyaya kuti ingatosekanwa. Because varume vose vanotova nehombe. Nyaya imhaka kuti asadza ngozikanwa chete. Unoto recover ham iye ngatiita steady. Atora imu abhame zvete tiri papa lounge pasabha izvo. Bari taura hako. Bari taura. Tiri white table. Funo wese ridza bosho. Pararararara. Vavaridza bosho. Tarararara. Munhu wese ridza bosho. Bari pano akashanda mambo. Tararara. Tingodi sabha. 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 Ruvaka. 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 Ruvaka.